hanzi akatora $10 nemajikisi nemabhisho zvazviri akapinda nepawindo. Windo rinosungwa newaya nemukati. Hanzi akazokonora. Saka kamunin'ina kakaga ndo kakasvika kachiudza mama. Mama nhasi Tembi tabva kuchikoro. Ndi Agasika. Mai vavasipo. Zvanzi zvamama musipo. Tembi apinda nepawindo akatora zvinhu mubomo nemari. Iye akabva aizoisa musecho yake yanoenda nazvo kuchikoro kubva aende kocherera pachirwutsi chiri padhuze nepamba pawo. Saka mai vakauya kuda kumubvunza akaramba. Vanzi uya pa. Kobva atanga kumhanya. Akatiza akamboya nekuno. Akaenda akadai. Abva azobatirwa kumberi uko akutosvika kuchikomba. Muroora wangu aitsanangura. Anzobva adzoka naye pa. Ndopakatanga umuro achiti taura. Mai vako here. Taura zvawaita. Hanzi akazotaura. Kuti yerekedzai ndinodi. Tinotora. Abva azonotora. Alright. Ko imimi mwana wenyu akagara sei nevana? Akugara akanga akagara zvakanaka asi pamashure tingangoti in short pakamboitike mhizhonga iye nemurume vakatanga kunetsana. Mai vane vachigara uku nevana, baba vane vari kumaChina. Apa pane takishop iripo. Saka patakishop pakatsvagwa musikana wabasa. Baba vakabva vaende kosenderera kudana nemusikana uya. Vadaro vakatanga kufambidzana achigumira ipapo achidzoka kubasa, achigumira apa achidzoka kubasa, achigumira apa achidzoka kubasa. Zvadaro mai vaya obva vazoriitiresa nyaya yadzo one day iroro akasvika kumba. Notanga kunditsanangurira akasvika kumba. Obva ati mai Tembi handisi kugara pano ndikudzoka kubasa. Nguva iriyo akabva apiwa chikafu kwakutodya. Pakudzoka akadzoka akatenderera neuku. Vauya nerodhi. Ati mai vana kuti rodhi inofamba nayo. Hanzi anga ine tochi yanayo bamboiti jipe mbita achimboiti gara mboiti jipe nangusa izvi ane mukadzi ari kuteerwa kutreswa kwakubatirwa pashopa apinda mukadzi akaregera pakuchizotanga kuita mhirizhonga ini musi wacho handava kuzvinzwa kobva watanga kurwa ipo papo vanhu vese vakazvinzwa asi ini hangu handava kuzvinzwa. Zvadaro vakabva vapokana musikana uye akabva atisa vaenda iye Vasara nemhuri yake vaingogara kumba baba kubasa kwavo asi baba vava vasikachauyi kupi kumba vava vasikachauisi chikafu vava vasikachaiiti sei. Saka apa zvinhu zvaakanga achitengesa izvi zvakatohwa nemwana ndozvazva kutomuraramisa achiroonawo chikafu chekudii. Murume achiti ini handikupi chikafu nekuti wakandirambidza kudii zvandakanga ndichida kuita. Saka vakagara ndofunga 3 months vakamboenzaniswa nyaya ine nana tete vekwedusu pamushaya. Zvikapera akaenda kumadzise mukadzi ekumusha kwake kwamatya. Vakati iwewe kana uchiona kuti hazvinokumira zvakanaka uyu mukadzi nyange usingauyi pano chimupa mari yechikoro chizvese nekuti chikoro chachazovhurwa vana havana kupuwa mari yechikoro kusvika zvadini vachingonetsana chikafu mumba hamuna dzidzo dzangu aitoya kuno kumama ndipewo zvekunobikirana ndodi ndopa kusvika akati ini mama indi hazvikoni waregai ndimboenda kwatete. Pakuenda kwatete hake pakaenda kwatete ndofunga kapedza mwedzi ne3 weeks ariko ndokuzouya haana kuuya mazuva akawanda ba akauya natete hanzvadzi yababa vake vanogara kwaRusapo vakauya vakaenzaniswa nyaya iyi. Vakatouya pano natete vacho akati nyaya yanaka bamunini vati chii vati mukadzi ndomuda asi vari ikokoko vaingofonera ziwe dzangu achitaura nerafu ziwe dzangu achidini umwe achitadza kuwirana tete achidzama kuda kuadzoreredza pafoni kusvika akazoti mai Tembi ngauye kupi kuno ngatichiuya tete uyai kuno muchitiyananisa ndigare zvakanaka nemukadzi wangu. Pakatoya akatofara kutoti munhu wekuchengeta vana vangu wadi vauya nokuti vana ava vakava vachigara kwamatya kwakabarwa baba ndokwaigara ndokwaingogara ini ndandisikaoni muchengeterwo waitwa nekudii ndasikazvioni iwo kuti nyamwe ndikasangana navo vasingasunungukewo kuti titaurire gokwe kana kukumbira kana kudini zvaisimboita vaina mai vavo vaingouya kuno kugana nyangwe chienda kuchikoro vanodzidza kuzunuka anouya kuti gogo kumba hakuna chikafu tipewo mari yekuti kuchikoro ndoapa tipewo chakati nhasi zvakadai asi tatisingachafambidzani kusvikira ipapapa pazoitika nyaya iyi. Nyaya handiti ndati akarwa muna Agasti asi paakazouya achibva kwatete
ndopa takazonzwa kuti kune nyaya yamaitembi yatobude pasocial media vachirova mwana. Alright. Asi mubvunzo wangu wanga uri wepekuti imimi mwana wenyu anga akagara zvakanaka nevana here, anga asingagara achivarova here pasi anga asingarovi anake. Ende mwana uyu kadika aka haatombodi kuona kachishungurudzwa akada ndichiti divhainga akagara haatombodi naye. Ende maitembi havarovi vana kazhinji kacho havarovi amba kuti vakabatwa neipapo havatorovi vana pa kutorova chaiko chaiko haatorovi mwana wake iye tembi yega. Namwe ndikasana anoshanja zvokuti ndinoti ndetwa Rudolf Mushai ndinogara village 28 Mutanda Damasco. Ndinanzwadzi ndiye musikana akarowa mwana wake. Ndimuka ndikakwanisa kutsanangura ndichiita ndezvekuti kurowa kwake ndakaona video anditombogarawo kuno but hanzvadzi yangu ndoziva ari munhu wake wekuti ane hasha dzekusvika papoint yekuti anogona kana kutofenda ega. Saka hasha dzaakashandisa kumwana tingashayi kuti akadziwana kupi, uye magariro ake anongo haatsanangura. Kwandiri anganyepota anganinyepera kungatsanangura zvakawanda. Hanzvadzi yangu anyatsonitsanangurira pamwe pacho anotaura pati idzi nyaya idzi ainge aidziwanza kuti nditi akazosvika papoint yekuti akarowa mwana nekuda kwei. Iye hasha zvakatorwa here kana kuti pane zvaiitikawo mumba make handizozivi. Asi mukuona kwangu seji akazosvika pakurowa mwana zvinhu zvinorwadza takazvitarisa zvekuti kana nimuonera ndakaita vhidhiyo anozvitora mushi. Uyu akatora vhidhiyo kuti titi aitsigira zvaiitika kana kuti titi aida kuzoratidza vanhu handizivi. Ndiani akatora? Akatora vhidhiyo ayo mudzimai wandandinaye. Tinganyepa kuti angaisapota kana kuti aida kuratidza vanhu aitozivi. Aripo uyo akatora vhidhiyo? Akatora vhidhiyo ari kumisa kwake kubhoyera kwabeterawo. Muchiri mese here? Sofatistese. Kwasei zviro ndinesa ndechekuti foni nevhidhiyo iyi yanga ine yakatora vhidhiyo iyi andori nayo zvamai manje iri kubasa. Ndakambosama wada kutsvaga kuti ndione kuti vhidhiyo racho ririmo here handina kuriona pariri. Saka zvakanetsa kuti vatogara kuti pamwe rakagara angoshayiwa kare sevanhu aisenda namavhidhiyo nemashade. Pamwe pane kulika kwarakaita richienda kune imwe foni kunaka zvosvika pakurisenda. Hamunombofunga chiri kunetsa ndechekuti foni yacho nevhidhiyo ndindinayo. Chaiwa kuti anga asiri nayo ndiye munhu atotanga kuti ndiye akalikisa vhidhiyo rikadii. Asi pamwe akabuda ndorimemba kuti vhidhiyo rinofanira kunge rakabuda zvarovira. Manheru acho ndakasvika panapo ndikatobatawo foni yake vhidhiyo iroro ndikariona ndikatoti iwo neshuwa here kuti vhidhiyo rakadai wakatarisa mwana achirowa kudai aikuwadzwa iwe uripo aizopa umbondiana kuti waitora vhidhiyo uchikoshesa kutora vhidhiyo uchiratidza kubata mwana anga achirowa. Haana kudaira. Inini mai ndiri munhu wekuti hangu hashazi papo dzandakatoshandisa ndakakwanisa kuti chadhilita vhidhiyo rako harinakidzi kutarisa. Ndizvo zvandakataura ipapo. Vhidhiyo handina kuona kuti akaridhilita here. Kana akadhilita pamwe akadhilita akazorisevha kubva kubhini ameno ipapo. Zvinongonasa kuti akatora pfungwa dzimwe chete dzekuti pamwe wairowa naaitora vhidhiyo vanga vatofanana. Nekuti ndiri kurimemba ndakapongata mukateerera vhidhiyo iroro pane pavanoti bata akutosunura anotiza. Chiro kuti yanga asingatodi kuti atize kutorowa ndokwaida achitora vhidhiyo. mukadzi wenyu ndiye yakamusiya kumurowa kuenda kutora chekusungisa mumaoko. Ndobva time yakati mubati anosunura anotiza. Ndiye mwana wani pakuru kusimba ndichienda kubasa. Munhu akatondibvunza nezvevhidhiyo iri ndakango ndichisvika paWhatsApp ndichiita wifi on ndakabva ndariona kuWhatsApp rarabva kuCape Town ndichitobvunzwa neCape Town. Munhu ari kuCape Town akatoti kule ndafananidza munhu ndianiwo ndozvakaita pazasi pevhidhiyo. Ndopandakamupindura neaudio ndichiti ndinainini wako akati achiko chachanyanya kuagara kuti asvike pakurowa mwana zvakadai. Ndikati wangu dzinenge dzangofamba.
tobva kuti video ndausesa rochechedza unyasauda kutarisa rese nekuda kukuzorona rako riri musocial media kuti ndakati ipapopo ndada kutasa Facebook kwangu ndakarishaya chibva ndatoti munhu angari kubotswana angaronibvunza futi nezvezvo akinge mukoma anatomubvunza wakati mina ndikusendera link racho uriwo pandakasendera link racho kwatanga kuona video chedza kuda kunyasa kutarisa video ende pandakaroona video nje kuti ini kutorwa kwomunhu akutondinakidzi kana onini naungwana pavo mukatoona ndanzi ndawarowa aona undibaizira but ani anyokochesa zvekuda wanyarowa vanhu anini naungana izvezvi vane varipo mukavabvunza chacho vanogona tokurambirai kana paine pandakataura kuti handizvisi ndakamborowa namukoma ndonzi Edmo Mpingo. Taurai henyu. Mai ava ndimai guru wangu, mukadzi wamukoma. Tagara nawo nguva yakati vari kuti nditi hangu munhu etingati ari problem maningi kuda pamwe mweya yetina kana kuti chii chine chabata munhu handizozii. Ati video ndakangonzwawo kuti mwana akarohwa akasungwa maoko nemakumbo kuti ndizive kuti yaiwe nyaya yeyi ndikanyeka kuti ndandisitoripo pazvakaitika ndakazotouyawo manje saka kuti ndinyatsoziva kuti yaiwa mhosva yeyi kana kuti zvazvafamba sei handizozii. Ini ndonzi Desire Mature kana Desire Maringiro ndakarogwa pano paMupingo. Maiguru ndaigara navo maiguru vane mwana akarogwa maiguru wangu akadzwa pamukoma womuromo wangu vana vaiti tairohwa mudiki wacho ane 6 years akamborohwa akasungirirwa pachitara asina hembe iye mukuru wacho ndiyaiti ndakarohwa ndandakasungwa nemaoko nemakumbo ndikati awairohwerwei kanzi ndava ndanzisukai mapleti ekubva musemande kusvika musefriday anga akawanda tabve kuchikoro saka handina kuzokwanisa kumasuka ndosaka ndakazorohwa ndikati kuviwa changaendi kusvika ndandisikwangakaenda handisi kwangaenda asi pakadzoka ndopaakasikati achiti maregere kusvika mapleti handizivi hangu zvangaita nemurume wauko ivo bva watotanga kutondipopotera handizivi kuti vaindipopotera kuti kudii vaiti chii ivo vaitonditandi muripo mari nemurume wangu ndikati ndikupiwa mari nemurume wenyu nei hanzi asi kutenga chikafu ndikati nei zvikanzi handisi kuziva ndima wakutopiwa mari yacho saka vana vasarai nyaya uvo vakauya kunokuramwirai vana vese vari 4 vese vari 4 tatiri mukadheni nemurume wangu saka makagara navo nguva yakareba sei ndakagara navo ngatoti 2 months nekuti vakauya musemandi vachibva kwanga vakaenda vachibva vauya kuvatora musechipiri vaimbotirova kana vakutotirova chaiko vaitirova zvekuti tegadaizvokuitika vaimboti vaiudza baba vavo here kuti vari kurova aivo vaitoti ani musataurire baba hanzi nei mukataura ndokurovai uva vakanzi namama mukataura ndokurovai saka vaingorohwa vachinyarara asi makazvitarisa ndingamboti hasha venyu ndinganzi hasha idzi dzekuda kusvika pakuda mumanaoko munozvionawo sei zvinhu zvisina mabvona dzava